Kulienti ndasangana nevidhiyo zvangu ndichingo tamba zvangu ndiri paFacebook. Yanga ichindiratidza zvimwe zvinhu ikandifungisa zvinhu zvinogara zvichitaurwa nevamwe vedu vanhu vechikuru vachitaura pamusoro pechimiro chatinacho munyika yeZimbabwe. Unovanzwa vachiti vakomana panorwa mikono chinotambudzika huswa pamwe chete nemiti. Kana mikono iyoyo ichinge yashanda zvakanyanyisisa mukurwa, mikono iyoyo inobatwa nenzara, ichadzokera kuhuswa huya hwayanga ichiparadza nemiti iya yayanga ichityora ichienda kundodya huswa nemiti iyoyo. Ndo example yacho yandakutumira iyo mukati menyika yedu yeZimbabwe. Ndizvo zvauri kunzwa zviri kutaurwa naMudhara Knox, vachitaura vachiti vanhu vachichemera signal kuti iite sekukurumidza zvishoma. Hazvina kuipa, asi pane zviri kutanga zvamirirwa kuti zvitange zvaitika. Kana zvichinge zvasvika padanho rekuti signal iiswe kuvanhu, signal ichapiwa kuvanhu, asi zviri kunzi zvitange zvadzivirira kuparadzwa kwehuswa nekupwanyiwa nekuparadzwa kwemiti mukurwa kunenge zenge kuchiita mikono. Nekuti chimiro chiroda kuitika nekuda kwenharo dzaMunangagwa. VaMugabe vakabva zvine runyararo, yakanga iri nhau yekutaurirana. VaMunangagwa vari kusimbisa security. VaMunangagwa vari kunzi vari kutotuma, vari kutowedzera imwe surveillance yekusevha vachiwenga 24/7. Vanoendepi, vanofambira papi, vanodya nani. Handiti uri kupaona? Zvinhu zvinofanirwa kuti zvidzoke zvakare mupfungwa dzedu isusu sevana veZimbabwe. Pakazotaurwa pachinzi naChiwero, mudhara wangu Knox Chiwero, vakati pari kudiwa kunzi pasvike danho rekuti zvinenge zvava safe kuvanhu pane chese chichaitika, kungave kumacha kupinda mastreet, asi kuri kunzi kunofanirwa kunge kuri safe. Hazvifanirwi kungoitika ine random way inozosiya huswa nemiti zvapwanyiwa, nekuti mikono iyoyo inoda kuti izowana kudya nekurarama kubva muhuswa nemiti. That is vanhu vemunyika yeZimbabwe ndo vari kuda kuedza kunzi vave vari safe navageza panoitika zvichaitika, nekuda kwekuti vaMunangagwa vari kutoda zvekurwa. Saka iko kurwa kwacho ndiko kwakataurwa navaNox kuchinzi hatisi kuda kuti zvikonzerese kuparara kwevanhu kana kuzopedzisira zvatozoita hondo inenge isina magumo. Tinoda hondo yekuti kana kuchinge kuri kusanzwisisana nekupushana, varoda kuti vapushane zvinosvikira pakupera. Handiti? Saka ukatarisa zvinhu zviri kuitwa navaMunangagwa, zvekutumira kwavari kuita vanhu vavo kuti vaende kundouraya mawar veterans ari kupikisa, inyaya yekuti vari kutoda zvehondo, vari kutoda. VaMunangagwa vari kutoda chaiko chaiko, havana kana mafanizi.
Saka imomo mukuda imomo ndo muri kuda kugadzirwa strategy yekuti zvavari kuda zviregedze kuitika nenzira yavo, nekuti varida kuitira utsinye vanhu vemuZimbabwe vese, nekuti vanhu vemuZimbabwe havasi kuda vaMnangagwa. Saka ari kudiwa havazi varume ava vari kumbera, ari kudiwa havazi vaChiwenga kana kuti Chamisa. VaMnangagwa vari kutoda vanhu vemuZimbabwe, varoda kukupwanyai nekukukrashai vana veZimbabwe. Izvozvo ndo zvinhu zviri kugadziriswa kuti zviregedze kusvikira panzvimbo iyoyo. Saka signal kuti ikurumidze kupiwa kwamuri manje vana veZimbabwe zviri kubikwa zvisati zvaibva, zvinokonzeresa kurasikirwa kwevanhu neupenyu, chinova ndicho chinhu chakakosha. Ndinorangarira our favorite opposition leader Nelson Chamisa kuti zvisvike pazviri nhasi. Akabvira kare achitaura kuti handina pfumo, handina bakatwa, handina demo kana ngano randinoda kuti rishande pamusoro pevanhu. Inini ndiri kuti Ishe pindirai, achitaura achinamata, achiti handina kana chandinoda, handidi kuti vanhu vashungurudzike vachirwira utungamiriri hwangu, handidi kuparara kwevanhu vachirwira utungamiriri hwangu. Ndiwo muromo mumwe chete uri kutarwa naVageza. Saka ini ndinoti pamberi naVageza, ndinoti Vageza vari pamwe chete naChamisa mumatauriro nemaonero, mumafungiro avo, kunyange zvazvo vachibva kumativi akasiyana siyana, asi vari kusangana panyaya imwe chete yekuchengera ropa revana veZimbabwe kuti risaparadzwe pamusoro pekutambudzika kwavaita kwenguva refu. Saka ndinokudza Vageza zvakanyanya, ndinokudza Nelson Chamisa zvakanyanya, ndinokudza even the late Morgan Tsvangirai, ndinomukudza zvimwe zvisingaite kunyange tichisinaye, asi ndinonzwa ndichingomukudza zvakanyanya, nekuti vanhu vese vakanga vasingarwire chisimba, vakanga vaine shungu nevanhu. Nanhasi vamwe vacho vakafa kufanana naTsvangirai. Morgan the late akatozofa ari iye instead, nekuti paida kutoti pauraiwa vana veZimbabwe, akaedza nenzira dzese dzekuedza kuprotekta vanhu vemuZimbabwe kuti vasafesane nehasha dzaMnangagwa naMugabe, nekuti vakanga vachiri pamwe chete munguva yacho, kuchizosara mwana wacho Mnangagwa. Mnangagwa mwana waMugabe, chero dai mukaita sei, mwana waMugabe yava haipindirwe ndeye mumba. Ndoda kuti ndikudze chokwadi, mazvinzwa. Saka nhasi manje chimiro chiripo ichi, tine mawo veterans ari kuramba kudoka kweropa revanhu. Ndosaka muchiona chimiro chiripo chakamisikidzwa sekudai so kushayikwa kwesignal iyo ichinzi iripo. Signal iripo signal, and iri kutozouya. Izvozvo ndinokuvimbisai, signal iri kutozouya, asi iri kutouya imimi muri safe, zvekuti simba ndimi munenge muinaro. Ropa renyu iro rirege kuparadzwa, musazoshungurudzwa kana muchinge maakuita zvamunenge maudzwa kuti muite kana signal yauya, nekuti haisi kuzouya iri signal chete, ichakuudzai mafambiro, ichakuudzai zvekuita munguva yacho. Saka mirirai signal. Mikono inorwa ichiparadza uswa,
Saka Amunangagwa vari kutsvaga mukono wekurwa nawo, mukono uri kutsvaga wekurwa nawo. Chiri chinangwa chekuda kuparadza huswa nemiti. Handiti mazviona manje. Saka tinofanirwa kuti tipachenjerere ipapo.